Taura tizwe. Hasha dzako ndedzei? Taura tizwe. Taura wauyazve. Taura tizwe. Hasha dzako ngedzei? Waita sei? Tonderai upenyu hwangu hwakaguka nguva isati yakwana. Ndiwani? Tonderai nyamutsisha. Nguva yangu yange isati yakwana kuti ndife. Ndakadzimuka mumaoko maamai wangu ndichiti ndakotsvaka rudzi rwangu. Ndakasvika pamba parwazinochengetana. Ndina mukoma wangu. Ndikasvika. Ndobva ndagara ndakasvika achita basa ravo rekurima magadheni. Try miko bambo. Mwana akafa mna 2014 aigara namai nini awarapa saka zvagara namai nini awarapa mukomana unoshanda paFGB basa saka akatsvagira munin'ina wake basa akashanda papurazi ipapo mai nini wakaramba kuti mwana chidiki asi utashanda papurazi ndogara naye chibva zuva ashanda ke pane pafome pabhira wange nechigaro dzake agaisana zvazi mari yanopirwa imari shoma inimire ndigare naye mukomana chibhagara nange agara kudaro vaishawa negadi vanoita zvokurima saka anzi aimukomana kwanzi aimuka makuseni achienda kumunda achienda kushanda mabasa ese pambe saka chikafu anga asingabviri saka mukomana ari kunzira mino TV yakanga iri pamba TV ine kuti yakapiswa nevana vake rava kana kuti ari mukomana akapisa ameno maya wechibva kwakiuza mwana wangu kwaziwa ndi wapisa TV mukomana neshungu echibva mushonga echibva amwe echibva afa kudaro mai nini ndantu Mozambique chova ndakadzoka ndikavabvunza ko mwana akafa nei zvanza akamwa mushonga sezvizhinji munabvunza munin'ina wenyu wandabvunzawo mai nini ko mai nini bamunini haufa mwana akaita sei zvanza inini nguya muchinji ndaiswa ndikubasa munabvunza mai nini chova nangopaka ndakadaro chihwa ndaenda kumba kwedu kwaho ndibva ndabvunzawo mai kunya kundibereka kuti muzukuru wenyu akaenda nei zvazi ko anombofa ngei saka almost 2 weeks ago mwana wangu ndopakazonifonera ichiti we kuno mwana ari kubudirwa pane mukadzi wake muroora ndobva kubudira chi mwana wangu saka vazhinji vana menini vari kuramba vana menini nemunini vachikwanza zviitiba kuti mwana wenyu mabudirwe pamuroora saka iye uri kutsanangura firo yake yese iye mukomana ambogumira ndopa ari kuita sei ari kutsanangura mukomana iye nyakufa ari kutsanangura igara saka ari kubudirwa uchi ari kupi akagara kumashure kwavo agara kumashure anobudirwa zvaita sei kuti kana katoleka nezvi zvatogona ndiya tombochemara pakatatobudirwa zvatokwanisa kuita ka hatina chatokwanisa kuita kana asina yeida kutaura naye akaita sei akabudirwa imi mutotaura nemunhu isu totaura nemhepo toizwa kuti mhepo yacho iri kuti kudii totaura naye saka imi mukada kuti tichibudirwa zvamakutoita ndinga muri padhuze pabhera uye manje tikada kuipedza abudiswe ataura anobudiswa kutaura makateerera mese noti zvokuti chida izvi chibudire andinga muri pabhera uye manje by 8 kumufuna mabasa aitiri patatopedza nyaya iyo because zvamutaura ka matontaura nyaya yekuti mwana akafa nenyaya yekuti akamwa mushonga asi akamwa mushonga nenyaya yekushungurudzwa. How did you know that? Imimi muri kubhesa oni zvekutaura neuyu but zvakaitika chaizvo munozviziva akatsanangura zvese zvakaitika achatsanangura zai baba achatsanangura zvese zvakaitika achibvunzwa tichimubvunza achitaura zvese kusvika chokwadi chaita sei chabuda. As of now zvakataurwa ndezvekuti mwana akafa nechii
akamwa chi mushonga. Andi saka umwisa mushonga hapana rudi. Andi imimi ndimi makutanga kutaura kuti akamwa mushonga nekuti anga ari kushungurudza. Aiwa, andisa kushonga kuti zanga chishungurudza. Boza wacho nyakufu wacho ndo zvakataura kana aiwa ndo saka ndati imimi musaite spokesperson weMufiba. Munuzwa? Toda kuti uyo Musemande anobudiswa otaura zvese. Munaona chiro icho. Taura tizwe. Hasha dzako ndedzei? Taura tizwe. Taura wauyazve. Taura tizwe. Hasha dzako ngedzei? Waita sei? Tonderai upenyu hwangu hwakaguka nguva isati yakwana. Ndiwani? Tonderai Nyamutsisha. Nguva yangu yange isati yakwana kuti ndife. Ndakadzimuka mumaoko maamai wangu ndichiti ndakotsvaka rudzi rwangu. Ndakasvika pamba paRozi noChengetani. Ndina mukoma wangu. Ndikasvika ndobva ndagara ndakasvika achita basa ravo rekurima magadheni. Zvesho ndakasvika ndikatanga kuita basa repamba pausa zvakare kuti ndinoita basa regadheni. Zvese kusipuraya kusakura zvese ndaivaitira inini. Zvadaro ndagara baba ndoto TV yobva yazi ndiyanabvisa. Ndikati nini handisiniva inini. Panga pene hasvadzi dzangu dzadziripo 2 Florence naTadiwa. Asi aona kukwanisa kuapa mhosva. Wakabuditsa muromo wekuti iwana wangu waramba. Saka yotonderei ndiwe iwewe. Inini hapana zvandaikwanisa kuita semwana ari pamba. Ndikasvika pakubvuma mhosva ndisina kuita. Zvadaro ndobva ndanyarara. Ndagara mumba ndarara. Wakanditorera mutsvairo ndakarara. Wakandiponda zvinhu zvangu izvi. Ndikaenda kuvhushirwa ndakazvimba. Asi hapana izviziva. Hembe dzangu inini hadzina pinda dzose muguva. Wakasara wakadzitora kadzendesa kumatope. Unoziva padziri hembe dzako? Hembe dzangu dziri kwaBheri Manyagamba. Asi kutaura kuno dzatsikatike. Wakadzisa mumatope wachidzitaura nezvangu inini. Ndikadai ndakamuka gare. Asi waifamba chipfipikika inini. Waimbatsira kumba mushonga akafa. Ndiani? Wana wayo baba wake wanoiziya nyeyoyi. Ni baba wake. Saka wati manje zvawadai wauyazve. Ndauya kutaura tsananguro yangu yemafire ndakaita. Saka iwewe tichidini manje? Ere mundakura ndauda mukadzi ke. Mukadzi uda kupiwa ndiani manje? Ndaigara mumaoko mati maRozi akandishungurudza kusvika pakumwa mushonga inini. Saka uda kuti Rozi akupe mukadzi? Ndozvandiri kurewo. Rozi akakupa mukadzi zvinenge iri hanzvadzi yako? Handisuda hanzvadziba. Zvino Rozi unokupa mukadzi unobveni? Andika Rozi ndi mai wako here? Angakupa mukadzi iyi hanzvadzi yako? Handisizi kuti yachadiniwo inoti ndakurawo kai. Aiwa, chizwa. Mutemo hauchabvumiri kuti pane munhu anopiwa mukadzi pamazuva ano. Hapana vana vachapiwa vanhu, wazvizwa? Wazwa here? Saka tsvaga zvimwe zvauri kuda zvokuti uripe nazvo chisiri mukadzi. Mombe dzako? Uda mombe ngani iwe? Ndina mombe 10. Mombe 10 unodzonepi Rozi? Rozi, mombe 10 unodzonepi? Oye, Rozi unodzonepi? Noti mushonga ndakamwa ngeumba mavu chapa. Ngeumba make futi? Akamhanya kutora gava kendeikanda mutoileti. Achimhanya kundoudza baba ake kuti ndozvaite mwana kumba uko. Akakanda gaba mutoileti? Akapangu nebhodhoro akasvika namutoileti. Alright. Saka mombe 10, ndati 10 hadzichaiti zvichizwa iwewe tonderai. Mombe 10 hadzichaitiba, uzizwa here? Wazwa here? Dzikisa mbijana. Ndatiende pa8. Mombe 8. Ko wakakupa iri mari? Ndinogamuchira changamira nekuti ndinondosorudza mweya wangu. Akakupa iri mari yacho topani manje? Oye,
Changamire. Ihasha dzinodai kundikurira. Ndazwa Ndine kanizikama. mwana akadai akabuda. Akazvimba mapatsi sezvandakaita ndafa. Aripo mwana ane urwere ihwohwo. Pane mwana ane urwere ihwohwo. Aripo ndinobudira ipapo. Iwo akasingabatikani nezvemwana iyeyeba. Akatozvimba ndaiti wachazvitsvaka aone kuti Mambo, uripo here mwana wakazvimba maturuzi? Mwana wani? Uyu mwana uyu muise yangu. Mwana waizinga mwana wangu. Madhokuta ati iheni. Kuti panguwa yatasuka madhokuta. Ati iheni atwari kopata rikasu. Aichinja. Kuti atichabati kubata mwana wako. Bora achizwa usaitire mwana utsinye wazvizwa here. Kuti akuzwa nyaya yako handiti. Wazwa here Tonderai? Nyaya yako ndaizwa wauya ndaizwa. Chiitira kuti mwana usamuitire mutsinyi bawo. Chiitira kuti mwana zviro zvake zvimire zvakanaka handiti. Iwewe ndakuchigadzisa kuti mombe dzako wati iwewe mombe dzako dzinopiwa ani manje? Mwana uyeyeye pazita rangu ndaiti richagadzikwa ipapa. Dzinopiwa kana mari yacho inopiwa iyeye. Mwana imari yana mwana uyu. Nekuti zvese zviri paari ndini Tondi chaiye. Kuna waindiziya anopupura. Kuti zvinhi zvatanga ndiri ndozvazviri apa. Ndadzoka ndiri zvandiri pane mwana. Ndakaenda ndakarohwa nemutsvaira mabhora. Asanga ndakataurira. Alright, ndazwa. Buya, unozi mai ani? Mai Nyamutsita. Muri kuizwa here nyaya? Nyaya ndiri kuinzwa. Muri kudini? Handipikisani nazvo hangu zvaari kutaura ichokwadi. No, it's okay. Kana matoti chokwadi. Saka zvandakuda mbuya kuti nyaya ipere, nyaya ida kugadzirisa. Mwana uyu wati ndoda mombe dzangu ngari 8. Kana mawana mombe 8, motsvaga iri chii? Iri mari. Kana matsvaga iri mari, motitaurira. Handizvo? Kana matitaurira, mwana iye uyu mukomana uyu ndiye hanzi zvese zvaada kuita zvese zvake zvinopiwa kumwana uyu. Ndo zvinoitwa mbuya kuti zvinhu zviite rugare chinhu hachichitipiba. Mhosva hairowi pane painobuda mbuya. Zvakatoitika musasafunge zvakawanda. Izvozvi zvatodini? Zvatopera mbuya, musasafunge zvakawanda. Chaakudiwa kuita kuti muchimhanye kuti zvinhu zviite. Taurai henyu. Pamusoro ichangamira. Yes. Tinobvumirana hangu nazvo zvekutaura Tondi handirambi. Chokwadi. Asi mungambonipawo mukana wekuti ndingotaurawo kahindu mbichana samai waigara nemwana akabva. No, it's okay. Zvimwe zvinokwanisa kuzoita tinoda kungoti iyaite sei ipere. Tonde. Wazwa kuti mai wabvuma zvawataura? Chizorora, wazwa? Chizorora iwewe zviro zvako zvinogadziriswa chizorora. Wazwa here? Aimboramba mwana. Wabvuma. Don't worry, wabvuma zvinogadzirisika wazwa? Right. Saka baba mukomana uyu anoti TV yacho yakapwanyiwa ichiri paguva ichizviiswa kumusoro atsamiri mutsvairo bhotora rine mushonga nekapu yacho yakashandisa yakanzi ichirwe iswe paguva pake iswe kumakumbo kwake ndikoti mweya wake uzoro akadaro ndiya Mutsenda akafa Changamire. Rosuyo akangwara fanui. Akabvunzwa nevanhu kuti chauraya munhu chinyi. Akadzika-dzika. Vamweni wakatuka-tuka. Alright. Takati ndadzokera TV yangu ikadai yakaiswa mubhokisi mangu. Izvozvi Changamire hamuzvizivi kuti ndakaenda ndakapinda kudai munhu vamweni. Alright, Tonde, alright, okay. Vamwe musina kuti mazukama. Alright. Anzani. TV utawa iripi? TV ndakapwanya. Akaipwa yakapwanya. Ndasvika musha muchengeta naRosi. Izvozvi iripi? Anayo Iriko kumba. TV iyoyo ngaiende itwe zvataurwa. Inopwanywa, inovhurwa kubva kumusoro, yoiswa kupi? Kumusoro ikoko. Mutsvairo uri kupi? Katsakatika uyu. Uripi mutsvairo? Mutsvairo wakatotsakatika
zvinhu zvakaitika makore ya11 years ago. Right, chinodiwa ka paruda kuti mutsvairo iwowo panofanira kunga paine chinhu chakamirira chii mutsvairo iwowo. Tinotenga mutsvairo imi motaura kuti mutsvairo uyu ndareplace mutsvairo uyu nemutsvairo wandakakushaya nawo. Mutsvairo uyu ndiwo wakumirira mutsvairo wandakakushaya nawo. Woenda pamwe chete neTV iyoyo zvonoita sei nekapu zvinoiswa kumakumbo mutsvairo nechii nekapu TV kumusoro zvoitwa izvo zvezvo ndokuti nyaya iite sei nyaya ipera. Asi kana yadai so nyaya yadini yagadzirisa. Okay baba tatopedza mukadzi tawirirana mira izve nditauri saka paakazi ndikude mukadzi wakaenda kotenga pendi kuti ndi mukadzi amuti zvinoite ndosaka ndataura bambo musadzoke musadzoke kumashure iyo yependi yatodii yatopera tataura kuti zvakazvinoitwa hazvina zvakapedza gore rese chinde ambuya bambo musaite my emotions manzwa here musaite my emotions panyaya tatotaura nemunhu uyo ndozvatinoita isi totaura nemunhu uyo towirirana natonderai tatowirirana tonderai wati ndoda mombe ngani 8 mombe 8 kana chii kana iri mari. Asi kana zvabuda izvozvo zvese zvinhu izvozvo zviri kunopiwa mwana upi uyu problem iri pamwana uyo yobva yadini yobva yapera. Handizvo TV ichauya yonoiswa yopanya panya yoiswa musoro kweguwa. Mutsvairo achatsvaga mutsvairo wotaurirwa mutsvairo kuti mutsvairo ndatakarasa asi uyu ndiwo akamirira mutsvairo uyo. Handizvo nekapu zvino zvaiswa kuchii makumbo. Nyaya yadii yapera. Handizvo ambuya nyaya iri apa kai haisiri yekuti muchatora nguva yekuti nyaya magara muchiita sei muchiziva. Chigadzisai nyaya yekuti uyu mukomana aite sei azorore. Tatowirirana panapa ava kana tawirirana panapa haachinji zvatoita dii. Asi imi mukachiregedza kuita zvatadii zvatawirirana panapa mukachiregedza izvozvo anodzoka futi akuita zvinhu. Saka izvozvo tonderai chizorora iwewe ndazvizwa nyaya yako ndakubatsira. Musandakasvika mumusha marudzi ndichengetai wakandishishizira ndakagara pamutumbi uno Alright, ndaizwa. Alright, chizorora. Ndazvizwa, taugadzirisa, it's okay. Ndazvizwa. Alright. Mutumbi unotarira ndakabva kure naye. Ndingada ndakadauya rudzi mumusha mao ndakandambonirwa pane hanzvadzi yangu asi wakatetateta. Alright, ndazvizwa. Munhu wangu unotarira iwe ndakambonirwa kubva kure naye. Alright. Hasha kani hasha wakuwadza hasha zvapera. Zvazvizwa zvakugadziriswa. Don't worry. Zvakugadziriswa hasha ngachizipere hasha ngadzipere. Alright kani zvapera. Right, uyu anzani. Uyu mai anzani. Uyu pakubuda mweya mutumbi washandiswa uyu pakubuda mwana uyu unobhadharwa nemombe. Because mutumbi uyu pawabuda uyu wabuda pamunhu asiri wedzinza rechii. Handizvo saka kutobuda kwaita ipopo anobhadharwa nemombe. Dora iyo tiitesa nditi gadzirisai zvinhu izvozvo. Mombe iyoyo inoenda kumusha kwani kwemuroora kumusha kwake kunoenda mombe iyoyo. Imi muchigadzirisa chii. Handizvo chiitai torai. Right, tonde bye bye.